Right, good afternoon. This is just a tutorial of wachada kuzobhabhatidza in Church of Christ kuti tinobhabhatidza sei. So first of all, what you need to know is unofanira kutanga wapinda mumvura munhu wauri kubhabhatidza asati apinda. The reason being kuti uri kuda wameasure depth yemvura, even temperature, although serious important zvekudai. So kana wapinda, then munhu wauri kuda kubhabhatidza apinda mumvura, first of all anofanira kugara pasi. Agara mumvura, you have to make sure kuti makumbo ake atsika madziro kuti awane grip. Makumbo anofanira make sure kuti akatsika madziro, make sure kuti awana grip, kuavoid the event yekuti kana azonyudzwa mvura makumbo ozosumuka. So kana munhu atsika grip, agara zvakanaka, it is important to communicate nemunhu wauri kuda kubhabhatidza. You have to communicate kuti zvinhu zvafamba so. For this instant, uri communicate nemunhu wako kuti right, ini ndichakunyudza, don't be stiff, and pandichakunyudza, I need you to hold your nose like this, kana ndakuzokubhabhatidza kuti mvura isazopinda manostrils ako. So you have to do that. Hold your nose like this, making sure kuti wakanyatsogripa nose yako, and then kana takudzika tese, don't be stiff, ndichakunyudza ndobva ndakusumudza. Asi ukaona ndaramba ndakakunyudza, it means kuti makumbo ako akasumuka, ari outside the water, then unofanira kumaita sei kumadzikisa, handiti? So taakubhabhatidza munhu wedu. Taakudzika, don't be stiff. 1, 2, 3. Right, kana zvadai so unenge successfully baptized your person.